kukuramidzai kwatiri kuita pano paSlyMedia TV zita tenda nesapoti yamukuramba muchitipa tikuona mukuramba muchisubscribe muchilike muchikomenda zvakare tinoziva kuti mumazuva mashoma akupfuura takakupai nyaya yekufa kwemudzidzisi aidzidzisa pachikoro cheRutindo munzvimbo yeZhombe akaurayiwa zvinoziririsa achibviswa chiso maziso muromo mhino pamwe chete nebvudzi. Tiri kuti isusu nyaya iyi yakabata vazhinji vagari vekuZhombe nekuti chiitiko ichi hachisati chamboitika, asi kune dzimwe nyayawo dzinoitika kuZhombe dzakaita senyaya yemukomana emunyaradzi watakakupai zvakare akaurayiwa zvinosiririsa, asi munyaradzi asati avigwa bhodhi yake ichiri kukwekwe mochari kubva muna November. Asi vamwale tauya zvakare isu seSlyMedia TV kuti tione pari kuradzikwa murume uyu kuti nhasi ndewezuva rekuti aradzikwa. Iko zvino ndakamira panzvimbo yakuradzikwa vamwale wesere. Chinhu chekutanga ndechekuti isusu as a community we are not happy nerufu rwaita teacher wedu Mwale. He was not only a teacher, sezvo muchiona ngari mwana wemudunhu munomu mamambo gwesela pasi pasabhuku anonzi Solomon. Isusu hasina tarisiro yekuti mumwe wedu kana mwana wedunhu angaenda maendero iwawawo. Takabatikana. Hatina kugona kutaura kana kutora chimwe chinhano iko zvino nekuti achida kusiyira mapurisa nguva yekuti vatsvake munhu angazviita, but zvinenge zviri kuti nonoke. Saka isusu senharaunda tine zvatiri kuda kuita. Tichatsvaka varapi vakati kuti vanhu vanenge vachinzwa kuti vachiti vanogona basa iri tinovada timboona kuti vanhu ivava vabatwa, uyezve timboona kuti tingapinga sei nhaurwa yekuurayiwa kwevanhu. Akasike kutanga kugore rapera irori ratabva ndofunga pana maincidents anokwana kuita 12 yevanhu vakaurayiwa 12 dunhu rese rangu ramambo gwesela. Tikaverenga kwasamambo vanogona kupfuura iyo 12. Tikaverengawo kwamambo Ntaveni ndeumwe mambo ari pedo nesu kudiviri vanogona kupfuura futi. Vanhu vari kuurayiwa zvatisingatarisiri. Saka toda mbozvitsvakisisa tione kuti tingapinga sei. Haisi tsaona kuuraya munhu, haisi tsaona yekuti hanzi inongouya maybe mota inogona kuita mechanical fault yobuda. Vanhu vari kuurayiwa sehuku zvinorwadza. Zvanika iyeyo akaita zvekuvhiyiwa asati ambozviona kwatiri chisoonekwe kuti munhu anovhiyiwa anotorwa meso, otorwa zheve, otorwa muromo, otorwa vhudzi, kuti titi ndezve satanism kana ndezve marituals, we don't know. So we need to find out chaizvo kuti zviri chimiro chipi. Vanhu vanotaura matauriro avo isu hatinei nawo, asati ambozviona, asati kubvira kana madzitateguru edu achitonga kana mazisekuru edu achitonga kana vana babodi vachitonga, hapana munhu akambourayiwa nenzira iyoyi. Chinhu chinototishamisa. Saka we are looking forward kuti izvi kana zvapera togara nemhuri toonesana toenda mberi. Izvi hatisi kuzvisiya tisina kuona kana kunzwa kuti zvafamba sei. Tinonetarisire kuti tizive vanhu vacho vakazviita vabahwe. Toda kumboseta a very good example. Fanika zvakaitwa kwaMutoko zviya ndo zvatinoda kuita. Tione kuti vanhu vacharamba here vari kumupanda iwowo.
So ndo chimiro chiripo in terms of this funeral. We are not happy. Vana vechikoro sezvo muri chivaona munhu wese haasi kufara. Murume uyu anga ari munhu wevanhu, angasina ana basa nemunhu, angasiri munhu wekurwa kana kudii, aingozvifarira. So ndosaka muchiona vanhu vese vauya kuti vaite sei, vauye kuzochema nemhuri ino azorore murugare. Ndingati ndo mazwi angu handiri kupa. Uyezve tichakumbira futi vanhu vemachechi tomboita sort of a cleansing ceremony yekuti will include machechi to include avo vechivanhu, but iri nzira yekutsvaka kuti tione kuti chiitiko ichi chakaitika sei uye akazviita ndiani. Hatisi kuzorora. Replacement yake handifungi tikaiwana. Vamwane vakamboticha panonzi parujeko apa. Kubva wauya apa pahigh school pariyo tindopedwa apa. Semunhu akanga achiziva basa rake. Saka ati replacement yavo neloss iyo yaitika azvipindirana. Ati iwani. Munongozviziva vanhu vematicha. Maticha ava maticha vari mudunhu ka. Vana vemudunhu vari maticha mudunhu medu. Saka vanogona kunzwisisawo futi zvimiro zvakasiyana siyana mudunhu mavagere vashandira. Saka hatimbovita vana replacement imwe yakaita seiyo. Okay, Changamire, ndanzwa muchitaura kuti iko zvino mhondi idzi hamusi kusiyana nadzo kusvika mabatsirana nevechivanhu kana vemachechi. Takatarisa kumashure, ndanzwa muchitaura kuti mudunhu menyu itikofu vaurayiwa sofa. Panyaya idzi Changamire, tinoziva kuti ropa remunhu rikadeuka kusvibiswa kwenharaunda. Pane here kucheneswa kuri kuzoitwa kuda nemhuri idzi mushure mekuitika kwezviitiko izvi? Munhu wese auraya munhu anenge atsutsa ropa, anditya anenge asvibisa dunhu. Isu tikamubata kana mhuri dzacho tikadziziva, vanotochenura chete, vanotochenura dunhu. Kune vamwe vakafa, wekupedzisira akafa gore rapera akafira mumba wamatsvakira, akanga ari uko headman nduku ari pasi pamambo Malisa. Takatoshedza headman nduku nevanhu vake kuti vauye vadi tionesane, tikaonesana vakachenura dunhu. Hatingosii zvakadaro, zvakangofanana nematsaona emumigwagwa ekuti paita tsaona yapedza vanhu tototi tichenure, nokuti hatizodi kuti zvirambe zviitika. Nokuti ropa rinoenderana nechivanhu, chivanhu iropa ka. Saka zvofanira kuti zvibude nenzira nematarisiro edu isusu senharaunda. Kutaura kwatamboita nevamwe vagari vemuno vari kuti zvichida zviitiko zvakadai vemabhizimusi vangadai variwo vari kuzviita. Asi Mesa Changamire, sekuona kwenyu tingati vanhu ava ndevemuno here kana kuti vanhu vari kubva kune dzimwe nzvimbo? Vanhu vemunomu, mabusiness person munomu akawanda. Vana vemunomu havana mushonga, handivarambiri, havana mushonga. Kana vari vanhu vanoita zvemarituals, muno hatina vanhu vakadaro. Vanenge vari vanhu vanenge vabva kune dzimwe nzvimbo, vangotaimirawo vanhu. Sekuti you never know mumafaro mumapower munhu anongokuchiva ka iye ane basa rake. Saka izvozvo zvinogona kunge zvirizvo futi zvakaitika. Havasi vemuno, nokuti vemuno vese vanopondwa ka, vamonopondana mukusawirirana.
handiti vanenge vasina mabody parts anenge achinzi apo. Asi takatasa chiitiko ichi Changamire mudunhu menyu munomu zvinoita here kuti munhu avigwe asina mapatsi akakwana? Ya, isu hatisi kuda kushungurudza ka munhu afa, handiti chitunha hachishungurudzwi. Pane mutemo wenyika uya unonzi extortion, handika unoreva kuti kushungurudza chitunha. Isusu tiri kuti anovigwa asi tichazvitsvaka kuti zvakaendepi. Ndosaka ndati inini hasazvadi zvapera. Iye anovigwa isusu tosara tichitsvaka, tikazviwana kuroteta nepekutangira futi tichienda mberi. Okay, saka iko zvino mashoko enyu Changamire kupesera ndekuti kudii hamungade kupa vagari vemunharaunda muno tozoti ko zvino pakaitika chiitiko ichi vane kutya kukuru? Tiri kurwadziwa zvizhinji senharaunda. Isusu tiri kungoti nharaunda yedu toda tidzokedzane, vanhu vagare semagariro avaita makare kare. Iko zvino takaita zvokutsvaka mapurisa, masupport unit, kuti vambotenderera vachimbotsiura nekutandanisa nhubu kuzviitiko zvakasiyana. Vamwe vanobirwa mombe, ivo vekuuraya, mamedharas vana unoba, zvakawanda zviri zvazvakuitika zvazva beyond our control. Saka tangoti mutemo utibatsire. Zvese izvozvo vanhu vakambonzvainzvai vanombodzokedzana njere nepfungwa voziva kuti vanhu, nokuti vanhu vakagara vachitya vasinganyari dunhu neukuru huripo, zvinozopedzisira zvaita kuti ugari usagara zvakanaka. Saka tarisiro yedu ndeyekuti dunhu iri ridzokedzane sepakutanga nhumbu dzese, kana kumatare dzimhosva. Takatotaura nemamagistrate kuti vanenge vabatwa vari kurong side tikatokumbirisisa tiri utungamiri hwemadzimambo kuti vese vanobatwa nemhosva sekuidzodzi dzemedha nedzimwe dzatakakumbira zana stock theft vasapuwa bhero, vangotongwa vainde kujeri. Tigare free crime environment, because hazvina zvazvinobatsira kuti nhasi tatananisa nemedha, mangwana tatananisa nestock theft, mangwana tatananisa nerobhari, mangwana tatananisa nedomestic violence, mangwana kuramba tongotananisa nemhosva. Vanhu vanofanira kumbogarawo vari vanhuwo vakadaro pasina mhosva dzinoparwa, zvofamba zvakanaka. Tinondisa Changamire donzvo ramakatora idonzvo rakanaka, uye zvekare munoshanda pamwe chete nemapurisa eZimbabwe Republic Police, asi nzvimbo dzekutandarira vanhu havachawanika. Kunoiko kunowanika nyaya dzinotsvagwa nematikitivha, vanhu kana vachinge vadhakwa ndipo vanenge vachitaura nyaya dzakasiyana siyana, vanhu vachibudisa pachena kana kuti mumbowo nekuti chii chakaenda nechimwe. Chakaitika ndechekuti kumubvunzo wako wawataurawo kunzvimbo dzekutandarira, zuva ratakagamuchira vakomana vesupport unit vachiuya kuzosumiwa kwatiri madzimambo, kwandiri mambo Gwesela, mambo Samambwa, mambo Ntaveni namambo Malisa, tiri 4 tinova tisu tine nzvimbo ino yeZhombe. Ndo musi wakaurayiwa munhu, saka vachengetedzi vemutemo vakabva nyaya kutsama kuti munhu achibva kubhawa here ndopaanzi apondwa. Isusu tiripo nokuti vanga vavepo, saka vakatiwo zviri nani, ivava matikitivha naivava mapurisa, nguva yavanenge vachitsvagawa information vaitsvage vari kune kwazvakaitikira, vamboisa kakefyu mbichana kunzvimbo dzekutandarira, information ichibuda, nokuti patambovabvunzawo vari kutiudza kuti aiwa tichine runjere kupi runogona kubudisa chokwadi. Saka hatigoni kudii kurambana navo, ivo ndo vachengetedzi vedu, ndo vachengetedzi vemutemo.
kana vakati tomboisa curfew yekuti vanhu vasafamba isu tichitsvaga nyaya isichwakwa ivo ndo vanoziva tigoni kupikisana. Asi mudunhu menyu tirikunzwa kuti maitika chipiko chachamboitika pasi penyika ino yeZimbabwe chakadza kana chinoise dzudzo kunyika yese, uye zvekare vagari munharaunda vabaya panyamanete uye vane kutyawo zvekare kuti vange vachizivisa mapurisa eZimbabwe Republic Police zviitiko zvinenge zvichiitika, uye zvekare patadza munge tichitaura navo zvanga zvakavaomera uye vari kutyirawo upenyu hwavo. Idonzo ripi ramungafunge kuti ringashandiswe mudunhu menyu kuti vange vachizivisawo mapurisa eZimbabwe Republic Police zviitiko zvakaita saizvi? Dambudziko riripo rimwe chete, vanhu vanotya, asi chokwadi chinongobuda pachena. Munhu angorovika, munhu asiyana nehuku. Iwo wakagura huku musoro, ropa rayo rasiyana neremunhu. Munhu ane dzinza, munhu ane vadzimu wake, munhu ane zvakasiyana. Izvozvo ndo zvatiri kuti nyange vakasataura, asi chokwadi chabuda chinobuda pachena. Chiitiko chaitika chisati chaitika, asi chokwadi chinobuda pachena. Tanzwa mutarana wechikaranga muda kuti chiitwe mukati medunhu rino muchikokera makereke kana kuti vanoita chivanhu kuti zvinhu zvinge zvibuda pachena. Mune zuva here ramunenge makatarawo kuti chiitiko chinge chiitika, kuti vari kunzewo kumhuri yeZimbabwe vari kunzwa chiitiko chiri poripocho kuti vange vachiuyawo mukati medunhu rino kuti zvinhu zvinge zviri pachena? Zuva tinaro asi hatisati tafinalize kuti toone kuti tozvifambisa sei. Sezvinhu zviri kubva kwandiri semutungamiriri wedunhu, vanhu vamwe handisati ndavazivisa zuva asi ravepo ratiri kufungira kuti tikaita izvozvo tisina kunyanya kuenda mberi zvinotibatsira. Maita basa Changamire, tinotenda. Chatasangana nacho pano zvinhu zvinorwadza zvikuru. Vamwale anga ari mudzidzisi mukuru, anga achitungamirira department rake rehistory, vakavapa nzvimbo yeRio Tinto High School kubva 2010 kusvika pano pataparadzana navo. Tinowana vende racho as a historian pachatinetsei kuti tipagadzirise ipapo. Vamwale munhu aifarira vana vake zvokuti nekuona kwamunongoita nomuenzanzori pano, vana vavamwale vamwe vava maticha, vamwe vava mahistorians kwavari koko, vamwe vava madhokota, vamwe vava maloya. He was such a mentor for the youth, and this is a great loss. Tarasikirwa singabviri navamwale. Tinoti dai zvaikwanisika nokwavaenda ikoko Ishe vavatarire, nemhuri yasara ibatsirikewo, ive nenjere dzavanga vanadzo. Idzodzo njere idzodzo nokuparadzirwa kwadzakaitwa, tine kurudziro yekuti zvirambe zvakadaro. Zvoitwa sei kuedza kuderedza matambudziko ekuurayana kwakadai munharaunda? Ndingati nechirungu, this is a multicultural boiling pot. Nenyaya yemararamiro ataakuita mazuva ano, nongedzwa haingavi kuti zvishatwa izvi zvauya pano paJuwere kana kuti muZhombe. Zvishatwa izvi zvava kwese nokuti vana vedu neraramo dzavo vapararira kwese kwese. Hongu tingati tingazvigadzirisa sei, asi yadeuka ichorerwi. Chaudiwa mageneration iwawa madoko iwawa kuti tione kuti tavandudza tsika dzedu nokugara kunoyemura chinhu chinonzi munhu. Umunhu, ubuntu ndo chinhu chatingakurudzira. Ive nomuzvikoro imomo tovabata vachiri vadoko, todzidzisa umunhu. Asi umunhu haubvizve kuchikoro
hunhu hunobva mumba. Dambudzo ratinaro iri harisi dambudzo rokuchikoro, harisi dambudzo romustriti, idambudzo rokumba. Ngatichengetei vana vedu tichivadzidzisa tsika kuti tinogara sei nokukoshesa chinhu chinonzi upenyu. Asi guhu iri parakasvika munzeve dzenyu kuti vamwale vatisiya uye zvakare nechimiro changa chiripo kutisiya kwavo vakaita kana nenzira yacho yakatora upenyu hwavo zvakakubatai zvakadini uye makazvigashirawo zvakadini uye zvakare zvachinja upenyu hwemunharaunda zvakadini? Hatina kuzvitambira nyore, asi patakanzwa soko nokubva kumukuru wechikoro takangofunga kuti pamwe kune kwazvaitika zvako, asi patakazowana umbowo hwaitaridza kuti iyi memba yedu zvokwadi takanzwa kupererwa, kunonzi kupererwa, asi sezvezvinoita nguva inofamba ende chiitiko chinopfuura. Asi chiitiko ichi chasiya denda munzvimbo, chasiya ndangariro dzisingaperi nenguva inoreba chaizvo. Pakaita svondo rakapera rose iri, hapana mwana aikwanisa kuti unga adya sadza akasununguka. Vamwale vaiva mudzidzisi mukuru, vamwale vaiva munhu aitamba nevana, vamwale munhu wokuti nevana chaivo vakakadzika kuti kuchiitiko ichaitikireiko pana mudzidzisi wedu mukuru kudai. Vamwale munhu aitungamirira department rake zvakanaka, zvokuti maproducts avamwale vazhinji malawyers. Nzvimbo yarasikirwa zvisingabviri. Gamba irero richanetsa kurivaka, ravavendi. Mashoko enyu anoti kudii kumhuri yeZimbabwe vari kuona chiriporipocho, uye zvekare kumhuri yavamwale inoyarasikirwa, uye zvekare kune vana vechikoro varasikirwa nemudzidzisi wemhando yepamusoro? Chokutanga tinotambira kuti zvakaitika, asi tikatarisa maitikiro nechiitiko chacho zvinotipa ndangariro dzisingaperi. Kurudziro yaiva yekuti tigere nevana, ngationei kuti vanorarama sei. Tingavawo mhuri chaidzo, baba namai, tingavawo ivo vana vatinozvara, ngationei kuti raramo yedu tiripo here kuvapo tose, uye here pane dzimwe nongedzo dzinoita kuti tive panguva yekuti tisavapo tose. Kurudziro yakanaka ndeyekuti ngatikoshesei upenyu semhuri, sevana veZimbabwe, kubva mufemiri, kubva mumba. Tikoshese upenyu kubva mumba. Upenyu hauzokoshi nokuti tabuda chivanze, upenyu hunokosha kubva mumba. Tinoziva panoitika zviitiko zvakadai sopano panoparwa mhosva, kune vamwe vanenge vachiziva zviitiko izvi kuti ndiye nhingi kana ndingana anenge akapara mhosva iyi. Tinoona vanhu vekunoko vanotya kunge vachibuda pachena kuti vange vachishanda nemapurisa eZimbabwe Public Police kunge vachivazivisa vapari vemhosva idzi. Idanho ripi ramunofunga kuti ringange richitorwa kuti vagari vemunharaunda vange vachizivisa mapurisa vapari vemhosva, uye zvekare mhosva dzinge dzichidzikisirwa kupara kwadzo? Mukatarisa magariro atoita munharaunda, tine nzira dzokupana dzomashoko nokuzivisa zvine zviitika mumisha medu. Hazvingavi nyore kuti paita chiitiko chakadai vanhu vangauya voti ndini ndakaona zvakazobva nokwakati, asi totarisa kuti iro vanhu vomutemo vanoziva nzira dzavo, saka tiringovapa mukana iwowo wokuti vaone kuti chakawana mwale chakabva papi ende zvokwadi zvingagadziswa sei. Totarisira mutemo kuti ufambe nenzira yawo. Isu tiri vanhu tinogona kuona kana kusaiona. Tikatarisa nenguva yakaitika chiitiko, vanopupura vangava vashoma semanzwiro atinoita.
saka kuti tipembedze nhema zvinhu zvinezvi zvisina kunaka. Tongozvisiya kuvanhu vomutemo vachaferefeta vagobuda nechokwadi. Asi donzo rakatorwa rekuti vanhu vange vachidzingwa munzvimbo dzekutandarira dzakaita semabhawa, ukwatinoziva kuti matikitify edu eZimbabwe Republic Peace vanenge vachiwana nyaya kandokwa dzinobuda kana vanhu vachinge vakoriwa kana kuti vachinge vadhakwa. Munoriona wose handingapi chiga pane paitwa mutemo. Mukatarisa nzvimbo dzokutandarira kune dzimwe nzvimbo dzinotobvumidzwa kutandara kubva na10 o'clock kusvika na4 o'clock anonzi manight club. Kozoitawo nzvimbo dzokuti tinomwa tichitenga tichienda kumba dzinovhara na8 o'clock. Saka kana kune kwavanowana nguva yavo nzvimbo idzodzo dzechingovapo hadzivharwi nokuti paita chiitiko. Tinotenda baba maita basi. Tinotenda. Sabhuku, munganditsanangurirewo kuti zita renyu munoitwa sabhukani uye ekudunhu kwatiri kunonzi kupi? Ini ndinoitwa Sabhuku Elizabeth Charity Ngwenya. Dunhu randiri idunhu raSolomon. Sabhuku Solomon under Chief Kwesela ndiro dunhu ratiri. Asi area yandiri area yeZhombe mission asi iri under Chief Kwesela futi. Tinotenda mama. Ndoda kunzwisisa pachiitiko chatafambira pano kuzoradzika vamwali kuti imimi saSabhuku chiitiko ichi chakasvika muri kupi uye makachigamuchira sei? Chiitiko ichi chakasvika ndichitobva kutanga kuzvinzwa. Ndakazvinzwa ndiri mumota ndichienda kuKwekwe. Ndobva zvangonzi pane munhu apondwa asi akabviswa face and vanhu vari kutadza kumaidentify. Then I moved on with my journey to Kadoma. Ndasvika muKadoma ndopa ndakazofonerwa namai Chirau vakanditi sekuru Mwale vapondwa. And it was a painful message to me. Nokuti, can I go on? Nokuti ini ndakaziva Mr. Mwale from 1979 ndichiwanikwa muno mukati menzvimbo, and he was married to his first wife, and he was somebody angasina noise nemunhu. All he could do was he was a cheerful man, a person who loved his music and his dancing, asi basina kana noise nemumwe munhu, and he enjoyed his profession as a teacher. Vaitodzidzisa isu muno mudunhu taitobenefita zvakanyanya from him because he could give vana vedu ma-extra lessons kana vaita ma-difficulties in the subject yaaiteacher yehistory. Saka munhu uyo kuti mugarisana naye isu sedunhu takarasikirwa chaizvo. Ipapo takarasikirwa, and munhu anga ari mubhuku rangu ini zvekuti takarasikirwa. Ndabva muchitaura kuti munhu anga ari mubhuku renyu. Tinoziva kuti kumaSabhuku kunouya nyaya dzakasiyana-siyana, munotonga nyaya dzakasiyana-siyana. Vamwale munhu kuti aimbouya here kuzotongwa nemhosva dzakasiyana-siyana pavillage level? Kubva zvandavaziva handisati ndambonzwa kuti ane mhosva yaakambotongwa nayo kubva pavillage level, even kuenda higher than village level, even kusvika to the local government chaiyo kuti police. Handisati ndambonzwa kuti ane mhosva yakambotongiwa nayo. Pari pakunetsana nevanhu munharaunda vakanga vari munhu akaita sei? Mr. Mwale wanga ari somebody who was peace loving. Munhu uya wekuti chero munhu akasai kumunzwisisa, he will quickly apologize and sorry my brother, sorry my sister, and you go out of his way to make peace nemunhu iyeye kana aona kuti handina kunzwisisa. He was not a person angaine a character iri provocative. He was not. Asi venderi ringakwanisa kunge richitsiviwa here zvekare ravamwale ratasirwa nhasi? Ini mucommunity ndinoona kuti richanetsa kutsiwa, and manetsera azvo ndezvekuti vanhu vese vaita zvekubvarurwa. We know there's something like death
and it comes in maways akasiyana, but his going was something chasiya vanhu vazhinji heartbroken mu community, and we can't even mend our hearts because it's like it's a nightmare. tanzwa muchiti vaikwanisa kunge vachibatsira vana vechikoro panguva yavo avo vainonoka kunge vachibata. Tingati vana vechikoro varasikirwa zvakadini? Mucommunity muno vana vechikoro varasikirwa because mumwe munhu aipromota education kuvana mukati menharaunda, and vachikurudzira kuti nyangwe vaya vanoda kuregedza kuenda kuchikoro vaimuonesa kunaka kwekudzidza, zvokuti tarasikirwa. Maererano nekurwadziwa muchiona chimiro chemutumbi wavo kana kuti nekunzwisa zvainge zvakaita mutumbi, matanho api amungafunge kuti angatorwe panogadzirwa mitemo, uye matanho api angatorwe panoenforcwa mitemo munyika yeZimbabwe? Yeah, that's a very difficult question because zvakanetsa kuti tizvigamuchire ina hangu pachezvangu, because handina kumbenge ndazviona kusvika paage yandawe iko zvino. Saka kuti ndizvigamuchire kuona kwandakaita ndichiona maphotos emutumbi wawo, it's like wanga uchirota woti pamwe ndichamuka uona kuti aiwa zvinhu zviri kuramba zvichienderera mberi. Inini I believe community yedu chimwe chatingaita kudzokera back to identification yevanhu kana vachiuya mumatunhu, like muno mariseva ngaazikanwe kwaabva, ngaazikanwe kuti abvira chii, uyezve ngaazikanwe kuti kana iri transfer yebasa ngaaende kwamambo otaura kuti ndachinjirwawo muno ndiri pabasa, otaura nyangwe nemhuri yake. And ndinoencourage zvekare zviya zvaimbotaurwa kuti ukaita muenzi panzvimbo enda unoripota kwasabhuku. Taita vanhu vakawanda vanobva nzvimbo dzakasiyana nokuda kwenyaya yechipfambi nechikorokoza. Saka tinongoti kuda pangaitwa mameasures nehurumende mukati menzvimbo yedu kuti zvinhu zvigone kudzimwa. Vana vadiki vari kusiya zvikoro vachitevera mari dzechikorokoza, and izvozvo zvinokonzeresa matambudziko akawanda mukati menzvimbo. But Mr. Mwale, as I understand, he was somebody who was not after that. Munhu uya wekuti he remarried after his first wife died. Saka zvinonetsa kuti tizvinzwisise, and uyezve tiri kungokumbira kuti malocal authorities edu emuno muZhombe vabatane voonesana kuti vangaita sei neguta rinonzi Joel Growth Point. Uye zvekare mama, ndikandikudzorei pamashure zvekare ndabva mutaura nhau yekuuya kwevanhu, uye tiri kuziva kuti mazuva ano zvasiyana nechikare kare chekuti vanhu vazhinji vaibva kumadhorobha vanga vasingauye kuno kumaruva. Vanhu vaakuuya vachimakwa. Donzo rekumakwa kwevanhu muri kurionawo donzo rakanaka here nezviitiko zviri kuitika izvi, nekuti tiri kunzwisisa kuti nguva dzidzi kumashure zvanga zvisingaitike zviitiko zvaakuitika nhasi mudunhu reZhombe. Kana muchiti vanhu vaiuya vachimakwa, munogona here kunyatsotsanangudza? Chikaranga chasiyana chekuti munhu anouya achitenga musha abvawo kwaabva, kandi anopiwawo chipisi chemunda kandi chemusha. Izvozvo zvinogona kutikonzeresa nokuti vamwe vanhu vanenge vatiza dzimhosva dzavo mukati menzvimbo dzavabva votizira kuno. Saka isusu if we are reluctant kuita exercise iyoyo tinogona kugamuchira mhondi mukati meguta. Mama, ndimbokudzosai kumashure. Ndanzwa muchitaura kuti vanhu vari kuuya ndivo vane fungidziro kana kuti zvinhu izvi manga musati mambozviona kukura kwenyu kwose. Toti here chiitiko ichi chakaitwa nevanhu vekune dzimwe nharaunda vakauya muno muZhombe? Handina kunyanya kuti nditi chakaitwa nevanhu vekuuya. Ndiri kutaura kuti we can no longer identify people as such, nekuda kwokuti tine vazhinji vanouya vasiri venzvimbo ino. Asi chimwe chinhu chandingakumbirisa kuhurumende, ngainyanyewo kudhila nenyaya yedrug trafficking
zvakaita wana guka, mutoriro netumbwa utu turi kutengeswa. Nokuti mukaona kuti munhu osvika state yaakaita kuna Mr. Mwale, that person was not in a normal state of mind. Saka muri kudhila sei nenyaya dzemadrugs imimi kuno kuZhombe? Ya, tiri kuedza kuti tigone kutaura nevana, but chinonetsa ndechekuti you find out kuti mumwe munhu wausingafungidziri kuti anenge ari drug trafficker ndiye anenge atoriwa. Unotarisira kuti this person is mature enough to know the dangers of trafficking madrugs, ndiye anenge atorimo. Tanzwa zvakare kumashure mataura nauya anasisi veusiku avo vanotengesa miri yavo. Zvakare tinoziva kuti matunhu paundi varume nguva yatave vane zvinosina kudzingiswa. Ikurudziro ipi yamungange muchipawo zvakare? Ya, ndinongokurudzira kuti deno vanhu vechirume vangonzwisisa kuti maruwa enyika haaperi, and if they could go back to the original marriage status yedu yekuti one man one wife, uyezve vabereki ngavarege kuregedzera vana vavo mumagrowth point, asi kuti ngavadzidzise even madropouts evasikana mabasa emaoko, so that they learn to work for themselves kana aramba zvechikoro. But inini ndinoti they must advise vana ava kuti varambe vachienda kuchikoro. Empowerment ye-girl child is proper education, kuti vabude musex life iyoyo. Aiwa, tinotenda mama maita basa. Maita basa. God bless you. Thank you. Hamunganditsanangurire kuti vaMwale muchinzwa kuti vafa chityo ichi kana kuti mazwi aya akasvika muri kupi uye makamugamuchira sei? Manzwa takasvikira tikawanza tiri pamba pedu endisabongomo. Se vanhu masabu takarwadziwa nechitiko chakaita sechocho. Tikafunga kuti chii chaitika, chii chitiko chaitika munzvimbo medu. Zvakatirwadza, hazvina kutibata zvakanaka. Tafungidzira kuti ide tichibatanidza vanhu vanotibatsira, vatibatire vanhu vakaita seivavo, tovavona nemeso vakaita chitiko chakaita saichocho. Chinhu chakashata chisingabvumikwe paupenyu hwevanhu. Zvakatirwadza. Hoyo. Okay. Sasabhuku makakwanisa here kuenda painzi pane mutumbi wacho? Kukwanisa kunosvika, takanguva kuchinzi vatotakukwa. Isu tiri kuno kuZhombe mission pachikoro, iyo kwaJuwero. But taine shuwiro kuti tinosvika ikoko tonozviona. Tazounzwa kunzi akatotakukwa aendeswa kuKwekwe. VaMwale imimi sekuziva kwenyu vakanga vari munhu akaita sei? Mwale anga ari munhu ari open, munhu seni ndaiti muzukuru wangu anga achifara nemamwe vanhu zvakanaka, anga asina problem mumwe munhu aigara angoseka chete. Chinhu chake chaanga anacho kubatsira vamwe vanhu. Ukaita chichemo aikwanisa kuti akubatsire vaMwale semuzukuru wangu. Taiziva kuti vaMwale vakanga vari mudzidzisi aizikanwa zvikuru nekudzidzisa vana subject yehistory. Vana varasikirwa zvakadii munharaunda kwamunobva? Varasikirwa zvikuru vana. Uko zvino kuti replacement yokuti vachaiwana sei, hatine kuchema kwakakura kuti vana vedu vava kuzorasika chikoro chavanga vachipiwa naMr. Mwale. Semadzisabhuku ndiapi matanho amuri kutora nekutozochitiko ichi achisi chekutanga kuno kuZhombe? Ndezvipi zvamuri kuita kuedza kuderedza matambudziko akadai munharaunda menyu? Munharaunda medu torwisa chiista mapolisi aya maneighborhood watch committee tichiti pamwe tingangobatsirana navo kuti vatiwanire information
semasabhuku isusu tenge chigara chida information kuvanhu vakatipawo nesitowamhanyisira papolice station topawo ripoti kuti pane ripoti yakati yakashata. Iyi ripoti yakashata mwanangu, haisi yakanaka, hatifariri futi paupenyu asati amboona chitiko chakaita saichochi. Muno muZhombe kwane zvitiko ndofunga zvakana zviviri zvatakatarisana nazvo, zvakatirwadza. Okay, ndiri kuona baba kuchena musoro zvinoratidza kuti munhu anenge aona zvakawanda. Nazwa muchiti muZhombe munomu hamusati mamboona chitiko chakaitika kuna vamwari. Ko kune dzimwe nzvimbo kwamakakurira kana kuti kwamunombonzwawo kwakamboitika here chitiko chekuti munhu anobviswa mapatsi akadai? Ndeyemukomana akambourayiwa kusaidi rekumabhanana kugokwe. Hatakanzwa kuchinzi akutambudza vanhu nezhira imwe yakashata, nekuti vanhu havachagarisani zvakanaka nechitiko chakaitiwa munhu iyeye. Tingoreva kuti pare zvino tongorevera kuti hai chitiko chakaita sechochi ngachifanire kuti hurumende ide ichipindira yotipa vanhu vereinforcement yokuti tibatsirane navo semasabhuku. Toda kuti tigadzire nzvimbo yedu yazvakanaka, tichibatsirana nehurumende. Takatarisa zvakare pamasabhuku ipapo, ndiapi matanho amuri kutora kuedza kuderedza kutorwa kwezvinodhaka munharaunda menyu? Kuedza zvinodhaka tokwanisa kutoti todzivirira, nokuti tokwanisa kuona vana tovatsiurawo. Kana tikaona vachiita zvinhu zvovaita seizvozvo toendesa ripoti kupolisi kuti kune zvimwe zvinoitika panzvimbo yedu zvakadai. Inini ndinozva vamwari vari munhu aifara, vainditi tsano, vaingonditi tsano, taingotana tsano. Saka dai ndikasangana tsano, ini ndoita basa rekuvaka, saka ndomba tainyanya kuwadzana navamwari zvikuru panyaya dzekuvaka. Vaiva vachindita maquotations avo, ndichivaita maquotation, pane mabasa avaitondipa ndichiita basa rekuvaka. Ndine mastructures amwe ndakatovaitira ivo vari murungu wangu, saka ndaizivana navo chaizvo tichifara vachititi tsano. Handinambobva takamboitana semurungu nemurungu, taitana sevashamwari neshamwari, but tichitotaura zvinhu zvebasa chaizvo, kuti mangwana tichadai tichibhadharana mari dzedu pasina zvokuti dzainetsa. Saka ndaiona munhu anga ari munhu akarongeka zvikuru. Maonero andoita munhu aingofara. Handinambobvira ndakanzwa kuti vakambosangana nekunge vachiita zvemusindo. Zvandaiziva ndezvekuti vaingoitawo zvekumenda vana vechikoro, vachibatsira even vamwe vasiri vana vepachikoro pavanodzidzisa. Ndine mwana wangu anga achitodzidza kurujeko, ivo vari paZhombe high school, so aitoenda kuma-extra lessons, vachiitiswa ma-extra lessons navamwale. Ndaiona ari munhu aifara nevanhu vakawanda musociety, saka zvakandirwadza zvikuru. Nanhasi ndiri kungorwadziwa. Ndo zvandinoziva pamusoro pavamwari. Ndinovaziva from 2013 kusvika gore rino. Mhando yemhaka dzakadai sofa kusvika makore anorarama ndiri asi ndadziona zvototyisa izvi. Kana nenewo pandinofamba ipapa pandotomerera kuti ndikasangana yakafanana neiyoyi vakomana, ko mhuri yangu ichasara ichirarama here? Because hatisati taona. Taimbonzwa kuti vanhu vanopondiwa, vanourayiwa, but uyu mafiro ake aita mutsauko aya. Sesikhathele awusakwejiseki lasemabhawu sithembele ukuthi emabhawu kwabe sithola khona information. Hayi ukufa kwamasamaji bonke abalapha abantu, akula muntu othabela khonoko, akula muntu njalo okufunayo. Usamaji ngumuntu wabantu, umkhwenyana wezizweni. Hayi uye umkhwenyana wakobulawayo, lo samajayiva nabandawonye. Hayi thina ukuze siyazi usamaji lokufundisa kwakhe from Rujeko to Rio Tinto High School lapha, ufundise thina, wafundisa labantu abethu. Kanti sikhangele ukuthi uyavula abantu abethu ingqondo, kodwa omunye umuntu uyanikwa imali sikimani, hayi ukuthi yenza into engayisiyo. Esigabeni abantu bonabo sicela ukuthi noma amapolisa engabamba abantu bonabo ngake nika umphakathi lawo ithuba, ngoba umuntu engabanje ukuthi oyenza imede eZhombe kanye iZhombe from Tingo konke le iZhombe umuntu engenza imede uyabonga ukuhamba 2-3 days sependukile, yambona futhi echicha phansi. Lubani uhulumende wethu nxa kuyuthi engabule umbono wethu thina abantu beZhombe kade sesilawo, lubani amamedala engabanjwa
anikeni izhombe ijoweli libone ukuthi iyayenza ngabona abantu xa ungathi kuyangcwatsha umlota phela lizafotshola lani liye ngcwaba umlota lathi sesenze sikubonayo ukungena ngozi ebantwini sesikhathele khathesi kojoweli akugwejiseki imali zidinga ebantwini anje imali itholakale ebantwini khona usise ngatshaya kojoweli kanye akugwejiseki u6 okulo information iphume ebantwini ukuthi umuntu wabulawa kanjani kodwa u6 etshayila ngalitshona ogogo bemsikeni bayatshawa amapolisa esezithi asigcinile silawo ezhombe kojoweli afika futhi etshawa akula reason ukuthi noma umpolisa ngaphumisa i-ID uyabulawa kuthiwa mina ngifundanga ngivalanga utshawa umpolisa utshawelwana thina sigcinwe ngamapolisa khona okasikufuna ezhombe abadala bethu eliphambi kwethu kutshengisana ubuntu indaba lisibisele emuva lini abavula ingqondo abadala bethu besikhangela kanti silokho kuthiwa izhombe i-wrong izhombe ayikho wrong abaphezulu babarongo bayabhambambatha isilonda bembambatha inxeba umuntu kayenze icala lakhe kuqonela khonoko hayi sesikhathele kunezhombe mina ngumfana kagwezela uthulayo sengikhulumile abadala bami ngiyabonga ungadlali ukuthi umuntu ebulala umuntu emhlinzi ikhanda wena sesaba ukuhlinza inhloko yenkomo uyayifusa eziko uyihlinza bayebezithi bayenzani uyahlinza utshoni cela ukuthi bengabanjwa manje imphakathi ulalela iZimbabwe yonke yakuza amajiya ufile umkhwenyana wezizweni wezhombe lakhona ngale kobulawayo ufile kade siyamngcwaba la sicela ukuthi engabanjwa sinikanile bona abadala icala manje lingabasekhoti abafuna ikhoti labantu Zabona bafuna thina lathi igoli right yachisa ngamatayiri right correct 100%. That is nikanina kula ngozi kase mbophela amatayiri bophe ngepitches lathi slide. Ipele khona apho le mali ayiphiwayo ufana. Ngiyabonga mphakathi, ngiyabongeka ngithozi ukuthi umuntu wemetha ngabura weho zivarani. Bozi ZHOMBE yarerutsiwa. Tiri kutukwa. Sakwezela ari kutorerutsiwa. KweMhondi. Kuri kutukwa iye mambo wedu mkoma wangu ndiye ari kutukwa nenyika yese izhombe yabulala ugwezela uyekelela abantu nguyobulala anditi ngawati pe nguva iyo timboshandisa oti dzosere recovery koko meta yepa ZHOMBE ikabahwa ipai kuvanhu musaindise kupolisi koti polisi ayo timboti pai kuno imi kana takundikana moti takundikana sesithiwele nzima kanti usamajika evula ingqondo abantwana isithi takakundikana nguva yedu wathi samajika unozoona kukosha kwechikorobho warasa mvura zvatoitika mvura yarasika ora chikorobho chakaraswa kudhara mvura yarasika yoda kukorobheya tokorobha neisa majiva enu imi muri kuti vanhu ngavarohwe mabhawa ko munhu ari mubhawa tadzei information mudhara inowanikwa kuvanhu anditi vanhu vakabatiwa vakasiyiwa votandara so munhu kana adhakwa akamwadora akadhakwa anoburisa information baba munhu anokasika kubahwa zvinhu zvoenda mberi vanhu vobahwa vevaridzi vemhosa vozikama kana hurumende tomboikumbira kuti aye vanhu musaendese kukoti ipai kuvanhu community ngaipedze nevanhu ndosaka muchiona machifu akudhara ive right aiti uyu ngabayo nepfumo otofira ipavo muridzi wemhosa zovharana hamusangani nemuparamuri mangwana ikona kuna kuchinzi ndipe mari muhomwe inini ndaparikwa mhosa ndongona matichema ndichiona munhu uyawo tipei vanhu mumaoko edu muone tokundikana ZHOMBE teikontrola tega but muri kutirambisa akontrola ZHOMBE muri kumubata mumuvharire mupari wemhosa mamuburisa kunze hapana zvatiri kuita tingodzokera kumashure tipei mukana tishande nevanhu totaura zvotibatikana nezvamajimbo namaji anga ari sapota wedu weasinawo tisapota asinawo zvakanaka noti information iyo haibudi vanhu vachirohwa noti vakatanga kutsvaga information pavanhu vakavhimba usiku vachivhimba vanhu vachiredha vanhu ipapo ndipaifanirwa kuwanikwa information makuseni kuchimuka kune black boots ichirova vanhu vakabva information yadzikira kuenda pasi kuti munhu abude muporisa kuti abude anotsvaga vanhu zvakarema noti izvozvo zvotofanirwa kuti vanhu ivavo varimo munharaunda asi vanofanirwa kuti vavabate asi maporisa kuti abuda atarire vanhu ivo vaya time iyoyo havana yokuti vabude mumabhawa vatarire vanhu ivo vaya vanhu vese vanowanikwa mumabhawa mese vakadzi vemumabhawa ivo vaya vanowana vanhu ipo paya panomigwa doro ndipo panowanikwa KweMhondi seiti Mhondi inouya ipo paya yotora munhu wayo anenge aba inomutora yoenda naye panyaya yekuponda munhu ichi chinhu chandokumbira ndechokuti aponda munhu ngaasavhurirwa kusvika atongerwa mutongo unoenderana nemhosva yainenge aita
ngaasavharirwa munhu aita saizvozvo. Bheo haritomboshani noti ndikabhadhara bheo ndaponda inini still ndichangoramba ndichingoponda noti nechitembea homwe yangu. Saka zvinoti vanhu vari kuuraya vanhu vari kutembea homwe. Saka nyaya yehomwe dai yambomiswa munhu auraya apiwe mutongo unoenderana nemhosva yanenge apara. Kana kutogurwawo iye zvingatove nani nokuti zvinorwadza. Nokuti ini nyange ndikamona achifamba inini ndinorwadziwa. Ndamona achifamba apa ndichafunga mwoyo kunomuponda nokuti akandiurayira hama. Saka chirwere ichocho achiperi. Saka munhu apara mhosva yake ngaasavhurirwa, asabhadhara mari, ngaavharirwe mujeri kusvika atongwa mutongo unoenderana nemhosva yanenge apara. Sekufunga kwenyu mimi uye imi varume mune zvimunosina kudzingiswa ndimunotora vasikana veusiku. Mashoko apa mungapo kuna vamwe varume vane zvimunosina kudzingiswa? Nyaya inoitika pavasikana vamutaura veusiku ava tingangoti vanhuvo vanenge vari pabasa. Inyaya yekuti nyange ndichagona kuwanikwa ndine musikana uya ndabva pamusikana uya vanhu vanenge vanenge vandiplanira vondiuraya zvoita sekuti musikana uya ndinaye ndiye akonzeresa kuti ndiurawe. Asi izvo kune vamwe vanhu vatora nyange mukatarisa mafiro akaita murume uyu haasi mafiro ekuti anganzi anga ari kuvasikana veusiku. Munhu uya mukada kutarisa mafiro akaita munhu akavhiyiwa fesi. Hakuna kupondwa kwekutanzi anganzi avhiyiwa nokuti anga ari kubhebhi. Zvinhu zvinowanikwa izvozvo pavarume kuti vari varume. Kuvasikanawo zvinhu zvagara zviripo but asi izvo zvakaita kuti murume uya anganzi aurayirwa mubhebhi. Maurayirwo akaitwa munhu uya mukada kuzvitarisisa chaizvo. Hakuna zvinhu zvakada zvokuti anganzi aurayirwa bhebhi kana kuti aita sei. Aya ndiri kuzviramba. Tatoti vanhu vanogara munharaunda here kana kuti vanhu vanouya vachidzokera? Nhau iyoyo ingatora kuti ndinganetsa kuti ndingati vanhu vanogara munharaunda kana kuti vanhu vanouya vachidzokera. Vanhu vanogona vari vanhu vakashandiswa vachigara munharaunda kuti notuya munhu uya hakuna munhu angambobvesa kwaanobva achinonanga mupariwa. Hazviita kuti kunenge kune vamwe vanhu vari kusevenzeswa kuti aiwa apa tinenge tinowina. Asi sekuona kwenyu ivavo vamwari vakanga vari munhu akaita sei? Vamwari chandinovazivira pandaisangana navo nchitaura navo yange iri nyaya yebhora. Yange iri nyaya munhu aisekerera haana munhu waitsamwira. Aizvimwira doro rake haana munhu waitukanidzana naye. Kana pane munhu anotanzi akambomarwa kana kunongedzwa nechigumwe nemurumeyo munhu iye anotonyepa. Munhu uya aifarira doro ndekuti ona bhora aisapota timu yake yeArsenal. Ndo zvinhu zvaaikwanisa kuita. Haana munhu wairwizana naye kana kuti atukanidzane nemunhu munhu yangatonyepa. Hurumende chiri kuitika muno muZhombe pane nyaya dzave mbiri manje. Takaona nyaya yamunyaradzi. Nyaya yamunyaradzi iyi yakaitika vanhu nhasi vanhu vacho vasati vabatwa. In a short period of time patoitika futi nyaya iyi yemukoma wangu Fanwell Mwale. Vanhu ava vakasabakwa hamuonesa kuti vanhu vachaziva kuzotora mumwe futi here. Tachikumbura kuti paitike matactics ehurumende kana kuti ndewembwa here kana kuti ndewekuti paitike chii. Vataura nedzimwe nyika dzokwanisa kuita kuti munhu ainenge aita mhosva abatiwe. Bozi karamba vasingabakwe saizvozvi vanhu vachapera vachingotogwa futi nesemuwe iyoyo kutogwa chii mapazi. Kozi imbiri iko zvinhu zviri kutevedzana muno muZhombe handirika. So handizi kuti zvingafambiswa sei. Tiri kuzvikumbira kuhurumende zvokuti dai paita kuti paitwe seriousness pakutevedza nokuronda vanhu vaita mhosva yakada. Izvozvi otherwise vari kuti vakasabakwa futi otherwise hapaiti dzimwe 2 months pasina kudii kubakwa mumwe. Because zvatove business. Kuti zvo kuti vari kubva nekumabusinessmen here kana kuti vari kuzvinzisa kupi zvotonetsa. Ndatenda hangu. Misati maenda baba. Ndanzwa muchitaura kuti vaviri vaitika chitwa ichi. Hurumende inogona kunonoka. Imimi sevagari vemuZhombe ndezvipi zvamuri kuitawo kuedza kuderedza matambudziko aya? Isu sevagari vemuZhombe zviri kutinetsa because vanhu ava vanenge vari armed. Sezvo muchitarisa munhu avanotamira munhu ari chii ari 1. Zvatingavaita isu hapana. Kunzwa kuti panenge paitwa mhosva ipapo imbwa dzehurumende dzikurumidze kusvika. Kana kuti hurumende iuye nezvimwe zvinhu zvingaita kuti patevedzwe nokurumidza munhu abakwe. Because vakasabakwa vanodzoka futi. Yevo vadzoka pamunyaradzi vasati vabakwa avadi vadzoka. Which means takutotarisira kuti pane imwe case inoitika futi in the near future. Because vanhu havasi kudii havasi kubatwa. You see. So munhu ari kutevera next hatitomuzivi. Takutotya kufamba usiku. Takutotya zuva rikapera takutotiza tichinda. Because vanhu vari kutambira muno muZhombe
whether ndi businessman ogoko yako yazobata muno muZhombe because pano pachipa two vachitevedzana ndo mashoko andinawo bedwe. Yes. Yes. Right. Mataura zvakanaka. Mapurisa edu ari kushayiswa simba nokuti habvumi kutuvura munhu maybe handiziva handisi mupurisa ndika dai mapurisa mushombo wapa mutemo kuti munhu awanikwa ari pasport yekuda kuzama kuita matactics iwawo okufamba chero nebhemba vapfure gumbo vakapfugwa vaviri vatatu havachafambi nemabhemba vanhu kana kuti nemapanga bhudzi vakabveya payamapanga kana kuti mabhemba here kana kuti chii. Saka mapurisa akangopuwa pawa yakafanana neblack boots yakauya iko zvino iyi. Ivo ava mapurisa atina vapano mukavapa pawa yakadero ivo vega vanozviitira basa vakatipedza. Pasina black boots pana sina chii. Muri kulimita mapurisa chii pawa. Hurumende ndori zvichisa mapurisa chii pawa. Ndochokwadi chiripo. Vakutohlawo kufamba mapurisa. Ndochokwadi chiripo. Ndochokwadi chiripo ngavawedzekwe pawa mapurisa. Tangane musanetse henyu black boots chiuya kuno ngavape mapurisa ipo pano pawa muone kuti havazvikwanisi here. Mahwenyu vanhu vemuZhombe nemapurisa enyu kuti mukwanise kutaurirana nhau dzakadai muchinzwanana kuti togadzirisa sei nzvimbo nekuti vanhu vakawanda kutaura navo vari kuti tinotya kubudisa information nekuti hatizivi kuti mapurisa kana kuti mhondi dzinozoita sei mangwana. Right. Chiri kuita kuti vanhu vasabudisa information ndiri kuchiona ini. Munhu atogwa nhasi aenda uko anodzoka. Iwo wakabudisa zita rake handika. Saka munhu anototla kudi kuuya achitemwa nemhondi iya. Saka mutemo ngausimbe kubva pakuti mupurisa ngadhure gumbo. Munhu aendako asadzoke. Munhu asadzoke especially ava vakaita ichi vakaonekwa ndofunga namapurisa achatiza musi wacho. Vanhu vaziwira voga zvinoita kuna Jubek kuiswa matai. Munhu akaita izvi kuna ticha akaonekwa vasamuena pavanhu because anogona kuurawa mapurisa akadii akatarisa. Ndikuona kuti hapana pawa kumapurisa. Tikabata ava tozvishandira secommunity yepachweri tozviurayira munhu akaita izvi tomuisa matai zvinoitwa kupi kuSouth Africa. Mapurisa obva achitiza panzvimbo yatinenge tiriyo because tiri kuona kuti hamusi kuwapa pawa mapurisa. Ndona mapurisa achishanda samapurisa atinohwa kare mumajoni munhu ngangotuvugwa chopu chopu aziva kuti mupurisa ndikamuona kwete kuti ikono vanhu vane order neblack boot yakauya ne4 days chete. Mfana wangu hauna 20 pondi nchigocha pamashoko pa. Mashoko buchari. Naika. Saka imai vaziva vari munhu akaita sei? Kwandiri munhu akanaka zisingaiti. Ndakatorwadziwa zvokuti dai ndaivepo. Pazvaipera mushi. Ndiripo hazvaipera mushi. Ndiripo hazvaipera mushi. Samachimbozi. Kompana hauna 20 pondi here tiwedzere titenge mogo kwa Ivoni. Takarwadziwa. Torwadziwa kuti dai ndaivepo vachirwisana naye vakamurwisa kusvika vapedza. Ndaiwa kurwadziwa wesi. Zvoti ndaizorwisa kudarika ivo vanhu vacho. Ndikurwadziwa. Ndiri kurwadziwa. Izvozvi ndakadai andi ndiri hwana ndi ndakazokwanisa kubva kwaMunyeu village kuzosvika panapa ndichikuya kuzochema munhu aindipa fodya kuseni tichivesa moto pamashoko. Vanga vaine mwoyo wakaita sei? Mwoyo wake wanga akanaka. Akanaka hararami. Ndakarwadziwa. Zvino izvozvo handina kana stapu imwe yafushigwa nevakomana apa. Vakomana kwa waibhema naye vafushira fodla yangu futi. Izvi ndatanga kutozvionawo irori gore irori kuti hama yangu inogona kundisiya nenzira dzakadai. Message kana kuti mashoko akasvika sei kwamuri ekuti vamwale ndo vapo? Ndakatanga kutoziva leti kuti hanzi ihama yako yafa. Ndakatozoziva leti
ndichinzi ndimwali ndakavhunduka bhozi ndaiwa kutya kuti munhu wandanga ndinaye nezuro akatikapema fola nhasi kwanzi ashaya aita zvokuurawa nevanhu akambunyikidzwa mwana wevanhu ndaive ndisipo dai ndaivepoka zvaipera saizvozvo taiurawa tose saiko zvino muri kubatsiridza here mukutsvagwa kwemhondi idzi nditorwadziwa zvokuti musi wandinge ndanzwa munhu anoti aivepoka ndopedza naye ndo zvandiri kureva kuti ndopedza naye pano paZhombe ndokwanisa kuudzawo polisi kuti uyo ari kuti kwanzi anoziva kuti mwali musi wakati zvakafamba sei zvikadii ndo zvandinokwanisa kuti ndinge ndichiziva panguva dzewachi pari zvino ndinganyepe ndiringochema chete pari zvino ndiringochema chete ndosaka ndaita pungwe namanje ndisati ndavata ndiringoita pungwe kuti hama yangu chii chakada ndichapiwa nani fodya ndiri kuwa kutya tete ndiri kuwa kuvhunduka zvinhu zvandivhundutsa izvi saka zvamanje manje handiti ndiringoti mukombe uyu ngaupfuure mwari vachapindura kuda kwavo ndo zvandasiya kwamuri ndanzwa muchitaura imi kuti marasikirwa zvikuru nekuti aiva sawira wenyu maibhema mese futi ko senharaunda yarasikirwa zvakadii nharaunda iri kuchema nharaunda yese saka muchiona vanhu vakawanda kudai vari kurwadziwa kuti munhu yanga asingatuki munhu anga asina shouting nemunhu angari vana vechikoro izvezvi vakazara vamuri kuona apa vari kurwadziwa nekuda kwemunhu uyu handiti vana vechikoro vari kurwadziwa komaticha maheadmaster kuvaishanda naye vari kurwadziwa kweisusu taingonziwo huyambotema magwenzi angu apa ndova kurwadziwa ndorwadziwa zisingaiti mungandishungurudze mukaramba muchindibvunza maningi ndiri kurwadziwa pamusoro pemuchinda uyu nokuti fola yaibhema ndo yandaibhemawo samachimbosi hauna 20 bond here titenge fola kuna Ivoni sorry maZhombe sorry ndoda kukupai umbo hunoti handiti vasikana ava vanoita zvekutsvaga mari handiti munhu akaurayigwa pagirlfriend muri kunzwa munhu akaurayigwa pagirlfriend handiti haabvisiwi mapatsi muri kunzwisisa anongourawa chete osiyiwa kana riri Columbia rakabaya muri kunzwisisa hapana chimwe chinobvisiwa paari anongourawa kuti wafira mukadzi hapana chinobvisiwa paari but izvi zvinotyisa because handisati ndambozviona chero kumaini handisati ndambozviona pane chitsotsi chiri totambika chinoda toti patombopinda vanoti ndivana makurukota kana vanoona kuzvemweya handiti vationerewo bhozi takatopererwa tamirira kuti mwari vapindire asi mimi semunhu anorwadziwa semunhu mukuita mashizha nafodya nasamajimbosi idonzo ripi ramungafunga kuti vangange vachitora rechivanhu here vanhu rechipostori tinoziva kuti zvizhinji zvinoitika mukurarama tachikumbira kana iri mishonga kana chiri chipostori ngachishande munhu wese agoona kuti zvinhu zvakafamba sei anangurere kuti vamwale sekuziva kwenyu vakanga vari munhu akaita sei munharaunda vamwale vanga vari munhu asina basa kubokana nevanhu munhu anga akasununguka ari friendly asina kana basa nomunhu handisati ndambowakana nekuti munhu yanga achitoti kutukana kana kuti munhu anga ari friendly asina kana utsinye nemunhu ndo zvandoziva nezvake saka iko zvino makatasa chiitiko ichi semugari wemunomu ndezvipi zvamunoda kuti zviitwe kuderedza mhosva dzakadai so hongu
deno vomutemo vatotora matanho akasimba nekuti wori wanyanyisa munomu muZhombe nekuti vakasacherechedza vanhu vose vangapera. So tachiti vomutemo deno vadi vatora matanho ari nani vochengetedza nzvimbo dzose nekuti chiitiko ichi chinorwadza zvikuru sana. Alright mama, maita basi. Maita ndichitsanangurirwa nehama neshamwari vachitsanangurawo manakiro anga akaita murume vaMwari. Ipapa ndopasvika kunzvimbo yekuradzikwa kwavo patavasiya. Vazhinji vari kuti murume uyu haangaende asina kuziva kuti chii chakaitika kwavari. Mapurisa ataurirwa nemutauri wavo vakanzi ivo vari murongwa hwekuti vanzwisise kana kuti vatsvagiridze zvakaita kuti murume uyu afe nenzira iyi. Hama neshamwari dzatsanangurawo dzikati hatisi kuzorega munhu achienda kufa seuko pasina zvataita semhuri neshamwari. Tazotsanangurwa zvakare naMP vakati ivo havasi kuzosiya legacy yababa Mwale ichifa, asi vechikoro vachafunga kuti voisa here mascholarship ekuti vana vane matambudziko pakuwana mari dzefees vakwanise kudzidza under Mwale scholarship. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagu, tiri pano paSly Media TV tichiripota live and direct tiri kuno kuZhombe.